150 achadi kuidzorera Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Izvo zvando zvechokwadi. Zvachata ndezvechokwadi. Ndikanyepashira swane mosha. Ndikanyepashira swane mosha. Mwari mbatsirawo. Mwari arimbatsirawo. Ali piko munhu wacho. Ndiye anozavi. Tafara bariri. Tafara bariri. Pamusoro imambo. Ini ndakamirira kwati Barrier Society. Takatanga Barrier yedu ndonzi Veronica Chimufumba. Takatanga Barrier yedu zvakanaka 2015 tiri pamwe chete naTafara. Takasarudza Tafara treasurer wedu paBarrier yedu. Takashanda zvakanaka tikatomboiga mamwe members iye ari yetreasurer. Pa 2021 ndo pakatanga nyaya yazoita kuti tisvike panapa. Tafara akangobuda pavillage pedu vagwiriri akangoenda. Hatinoziva kuti zvaaenda zvafamba sei kana chii chaitika, haana kusiya kana mari yedu akangoenda. Saka aenda akanogara. Isu tomboita zvekufonerana naye. Foni yake yanga ichiri kupinda mazuva acho. Tichifonerana naye aingoti ndiri kuuya kupera kwemwedzi, pamwe achiti ndiri kuuya panovhara vana. Takagara 2022 vataona kuti Tafara asombobatika foni yake haichapindi. Takaronga seBarrier. Patamboti tiende kotarisa, akaenda wacho ndini kotsvaga kunyanga. Ndikamuona tikataura naye akati paruvhara vana ndiri kuuya. Ndikati ndikadzoka ndikataura kuBarrier kuti ati ndiri kuuya paruvhara vana. Pakavhara vana vaya muna April haana kuuya 2022. Takagara haana kuuya kusvikira tazofunga kuti saka tidini kana tisisiri kumubata nefoni yake haichapindi. Taiti kumufonera foni yake haichapindi. Takati ngatiende kupolice. Takaenda kwaDC. Taenda kwaDC zvakanzi endai kunyanga. Ndobva taenda kunyanga. Takatuma one wedu akaenda kunyanga. Asvika kunyanga akanzi siya mapepa. Ndobva asiya zvika ichazokufonerai. Hatina kuzombowana call kana chii kubva ipapo. Takagara. Kati Tafara tichadini naye. Tiite sei? Takazosvika pakurongazve kuti toita sei tiri paBarrier. Tikati ngatimbofonerewo murume wacho tinzoti ari kuzvifambisawo sei uye zvakamira sei. Murume wacho akati rifeya kumba kwaana Tafara kunova kunyakomba kubhuku rasabhuku bariri. Takaenda tikasvikako bhodha Mozambique uko. Takaenda tiri 2 chitera mari yedu. Tasvikako mai vacho vakatiti munhu wamurutsvaga manyeperwa kuti ari kuno atori kumurume wake ikoko kwamapuwa nhamba. Saka apa kwadoka foni dzapera moto. Takaparadzana umwe nomwe akatsvagawo kwekurara nekuti tanga tiri maigutuzawo nasachizasi. Saka apa aigona kuti muti munorara pamba 1. Saka umwe nomwe akaenda kutsvaga kuhama yake akanorarako. Makuseni umwe nomwe akangomukawo. Uyu samudima akaenda akachajisa foni yake mubhazi akazofonera murume wacho kuti kwawatituma kuya hatina kuwana munhu kwanzi ari kwauri. Akazopuwa nhamba dzekuti ataure naTafara. Akazosangana naTafara vakataurana akati ndiri kuuya manje. Vatadzoka vatagara 2023 Tafara hakuna. Tiringonetseka kuti Tafara tichamuona sei. Tatatoruza hope. Asi 2024 gore rino amwene wake wakashayika. Washaika amwene. Takawana Tafara auya. Tikafara tikati munhu wedu wadzoka. Tochitaurirana naye. Takaenda parufu. Tichinotaura mwinyi munokozowa zvekungotaura kuti zvawazodzoka tichingodini chimhoresana. Saka mangwana acho muchekugoiwa kwenhumbi. Takaenda tikati tikanonoka tinozosvika Tafara pasisina. Saka takaenda segurupu rariripo. Tikasvika tikakumbira kuti titaure naye. Kanza akambobatikana. Takakwanisa kutaura namai wacho waya. Tikati mai zvamakati zvemimi muchabhadhara kana mari mapapurika kana mwana wenyu asina kutipa. Foni dzenyu zvazasingachapindi zvachose. Zvakadini? Kanza aiwa inetwork. Foni yangu yakazorasika. Tikati bhoraiti titsarai mutaurirane zvavari panapa mutaurirane murume wacho aripo. Shuwa takasara
Patachikumbira tukanzi aiwa munozoya mangwana tiri pano. Zveshuwa takamukazve mangwana acho tikaenda pamba pavo. Tikasvika tikazoonana nawo wese murume nemukadzi. Tikataura nawo. Pataita chibvumirano chatakaita rinova pepa riri panapa iri ratakanyorerana naye. Tafara. Pese pataifamba apa tanga chitoshandisazve mari dzedu dzine makosti aripozve atakaona kuti kufamba kwese kwataita kusvika pari nhasi mari yedu yabva yaenda pa 140 yatashandisa plus yainayo 750 zvese zviri kukonzerwa naye. Saka tabvumirana naye kuti tichabhadhara 2020 patakabvumirana naye $20. Kubva ipapo tabvumirana naye ngoti musi wa 30 July akatipa $20 bedzi nanhasi hatina imwe yatazomboona kusvika pari nhasi. Saka tisati regai tiende kuna mambo Mutasa atibatsirewo kuti todini kuti tirarame nekugarisana mukunaka murugare nekudzoswa kwemari. Ndapedza. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo. Zvese zvanhu zvechokwadi. Pachabatwa nemhosva. Wakati mbatsirawo. Netwadafara bari. Apa singoda kutaura zvakawanda. Pakuda kutaura zvinhu zvishoma shoma. Mari yevanhu makatora here makashandisa. Chokwadi mari makashandisa. Ukawirirana kuti muchabhadhara. Chiri kuti musabhadhare chii? Kandi muna July pachipara kauyu ndakasangana nedambudziko ndopakasheka amweni zvishwa chikwadi chataura. Munhu akati anobhadhara mari akati izvi ndambobhadhara mari kune kwandandakapereta. Wafonera bvawataurirana. Ogadzibva ndabhadhara. Izvezvi pawakazogara pawanga wasati wabhadhara hawana kuvafonera vachiti wakanga watambira ndikisindobva tachidini nekuchibhadhara. Parakazona samusiki. Asi zvekuti kuchabhadhara $20 zviri important. Ukaona munhu waitwa treasure nevanhu vakawanda kutemba nevanhu kuti zviro zvavo zvinenge zvine savings. But mukaita zvamakuita manje munotoya nesausage nei mumba menyu nemari yamuziva kuti haisi yenyu yamusingakwanisi kudzosera. Nhasi uchirerutsirwa kunzi pamari iyo kuti waikuma almost that's 140 plus 7 chi 880 muchizibhadhara yako $20 880 divided by 20 that's about 44 months 44 months igore kuenda mberi makore matatu makore matatu uchiziva kubhadhara yako $20 wotadza futi kuita izvo kumba kwenyu zvine mombere kana chii kana mbudzi kana saka mari mamuri kudini nemurume business rei saka pazvadini saka mauri kutengeshandisa mari yevanhu kutenga future saka muri mbavha here komurume wenyu wacho uri bambo utadzabhadhara $20 nomwedzi ere handina kutadza changa handina kutadza utaseji handina kutadza saka what is the problem wakuya panapa ndandisipo mamusipo ndatokumbira nhasi ndatofamba usiku kuti ndiwane kubata kusvika kudare rimwe saka utoda kuti rei mwedzi unochitoripo izvo $20 ndandinayo ndachitoti ndouya vanhu vakatonaka sere mbuya dzamunoona dzekuti angobhadhara $20 daindiuzi ndini $20 ka ndaingobhadhara kana 60 50 yandaona 40 50 60 kuti pei unoti uri kufikisani haufi wakaita mari for the 3 years uri kubhadhara $20 nembuya idzi haufi wakabata mari mhono mako uri kutaura kugununa kwembuya idzi izo zvaona dzine mainform dzinokunamatira kuchechi haubatira kana sendi ndikutaura usaite izvozvo hazvibatsiri ubachema zvafanira kubachema eparufu unoremwa iyo zvanotadza kuiga munhu asi iwo kuti mari yedu takachengetedza iwo wanhu isusu ngatingwari kana ngatifambe nenguva mari ngaende kubhengi uku vhurai bank account uku wanopa munhu mari uruzwa endai movhure endai kustuart bank uku kana kucaps
movhure mari yenyu under burial society yenyu maita moita constitution moita vanhu vanosaina kutora mari mabhadhara tuma $20 per week paya toenda kubhengi wako haina inobuda boko isina kudii kuisina kusainiwa nevanhu vairi vatatu handizvo izvo kuramba muri kuchengetedza mari mutsapi izvi siyanai nazvo zvakapfuura kare izvo mamuine idea yekutengesa mabhanana nekutenga yanga idea yakanaka wai musina kuitengesa idea yacho kugurupu kuti gurupu mari yatana ye750 Andispin. ngatitengese mabhanana tichitenga tiite profit mamuine 473 yazosvika sei ku7 Amusati amusukuziwa. hamusuziya sei you mean to treasure ndenge ndimunowekera vanhu mainterest Temonyo wanga uchiti kudini. Mautoita medzi. chiisa interest yamunoisira munhu kana akwereta 430 something inoita mari ukakwereta 400 inenge iri mari interest yenyu chi 20% $80 per 400. interest yenyu kana makweretesa vanhu imari 10% Saka $40. which means $10 per $100 pa 400 $40 saka yakasvika 700 sei Pamwezi. Iramba ichita care for. mirai dauzwa imi muri mbavha nyararai basi dauzwa vanhu vamakabira yes Zita ndiani mukoma? yes 470 ndio cash yanga nayo maoko. Ndio chakagara nechikwereti che 280. okay saka chikwereti chake plus cash in hand Cash yanga nayo. vaisvika pa 7 something Hapana kana interest. Saka imuti amusukuziwa sei. Pane mbudzi here tinozori cabbage here. right anyway saka muri kuti ine nyaya matotadza kubhadhara kwana vanhu vari kuya kuno kuti mizi matotadza kubhadhara because nyaya yenyu mbuya muzva kuti vanhu vari kuzwira itsitsi because isusu dare redu hariti neizvoba izvo zveutsotsi zvekubirana zvefraud fraud awaifanira kunge akangokuendesai kumapurisa kungosvika kutosungwa mamaenda mukati yenyu kana kuendesai kucivil court small claims court mosvika matosainiwa motauzi bhadharai mari yakati musakabhadhara musiwe musina kubhadhara wacho mamasungwa warrant of arrest asi vanhu vakanaka sereka vautokuzwira isisi kuti aurai maita azwa chidini henyu chibhadhara henyu 2020 yamunokwanisa nemiwo futi bambo imimi zvekuti matadza kubhadhara kuti mamuripi mazwana hazvichashandi kune iko keshiwani kune mukuru kune chii makatadza kutumira apa wane mwedzi mingana usubhadhara patakabvumirana ngori musi wa30 July wakangobhadhara ka1 basi wakabhadhara August saka September wana kubhadhara okay saka vari marias ne1 month saka which means nhasi munofanira kubhadhara $40 yaOctober naSeptember ndizvo here munofanira kubhadhara $40 yaSeptember naOctober zvinonzika right imi pamba penyu mumbori neyewo chamuinacho chamunoti munokwanisa kutengesa kuti mari idzo imi muri kuita nezveibamo kushandira kuZN mushanda ZN mushanda kuZN seni muda kushoresa mauto kudaro Ganazi. ndingangoti zvese izvi zvinhu zvaitika peyani takatoshamisika ndizvo kuponerwa neavo
zvaitoitwa behind my back. Imi mamusina chamuziva. Handina chandoziva. Mari iyoyo haina chayakashanda kumba kwangu. Takatombonetsana nenyaya yemari. Pauri kuti wakatevera mukadzi kumba kwangu. Tatambokoshirana nenyaya yemari iyo. Kuti yaishandei. Hakuna chero bhatani charo rakatenga munhu. Sitanda. Maxwell katanda. No, now zvanaka pambodzi vakudii. Mwakuziva. Iyo it's a domestic issue. Munokweshana mukati mutipedzerana nemukadzi mugarisana zvakanaka. Iya mhosva yapo. Chakudiwa ya solution. Musacreate imwe problem pamusoro pechi. Iya topo iyi. Ngaigadzirwe. Itai kuti awanawo. Ipai awanawo mari yawo. Zvinhu zvifambe zvakadii zvakanaka. Musoja munhu wemutemo. Musoja munhu wediscipline. Handizvo? Mukadzi wemusoja musoja. Paunopinda basa kuti soja ndingaone chaunoverenga. Handingaone chinhu chaunoverengeswa. Hapana here chaunoverengeswa uri kupinda basa semusoja. Chiripo handiti? Ngatisashorese basa revamwe varume. Be responsible. Chibhadharai nhasi, bhadharai mari iyoyo $40 yeOctober September. Imimi wakaita futi default. Wakadefaulta futi. Mwamadzoka futi panapa. Ndakunoita inini ndakunoganisha kupay murume wake. Unapa futi umwe treasure futi usina chiro. Mutorerwa futi. Chichesere. Tizoenda nambuya. Right. Tinoita kana wasakabhadhara futi apa tavapa last chance. If they don't pay now, takuti muite garnish order. Yes. No, imimi chingoitai add up my expenses yenyu transport ndazwa 140 plus 70 yavaita 880 handiti. Imimi mochona pa 880 ipapo. Mari yenyu iri kuita sei? Mari yenyu yobhadhara. Asi chatakutaura nevanhu ava ndiri kuti vanhu ava kawa they must not default. Wanyoresei pasi wana. Niende munyore pasi abambo kuti muri kubhadhara mari chabhadhara. Chaita follow up yekuti mawiri anawa panapa. Kata kuzofura kuenda civil court takuenda uko. Mapapers ekuti mambofura nepano anofanira kunge aripo. Isu hatina jurisdiction yekutomboita izvi izvi. Inofanira kungoenda kusmall claims court. Handizvo. Asi tikutoya kuti chiwanhu chinotaura munombobatsirana zoti hey ona ndo zvatikuita basi. Asi pamutemo chaiwo todai kuenda kusmall claims court. Mutosvika moita kupedzerwa nyaya dzina magistrate iko. Handizvo bambo. Tine urombo bambo kuti mamusi kuziva makarorawo tsotsi. Wakawanda uri makarora matsotsi. Asi chekuita dzidza kugara nechitsotsi rako. Hozi yako how to treat tsotsi rako. Handizvo. Zvinorwadza kuti uri 750 ka. Wobva 750 iri kuzouya hiwa mumba mako. Asi inotenga kana poto kana bhatani chayo kana nariji haina. Saka yaendepi? Kuti utarise kana mabhurukwa chayo akananikwa pamutariro kusara tambo badzi. Saka watenge ine 750. Let's be responsible. Ngatite wakadzi kwawo wari responsible wakangwara. Mukadzi akangwara anobaba mari mutrauzi yemurume achitenga mapoto nemasipunu. Ikona mukadzi uno kuba 750 utazozvitengera bhurukwa chairo remukati. Tenga mazepi. Bhurukwa rekutsvaga kuti riripi. Kai. No. Tai mukadzi kwai. Ataura uyo ndiani zviyapedzisira uyo. Tambudza yana. Tizere, ite ndati munyora. Mubata nhasi mutobhadhara imwe mubata apa mbuya mari yacho izvanayo wachibva panapa. Izvozvi musati mabva panapa. Mati munayo. Mbuya imimi. Endai mutengese mabhanana. Itai izvi kuita izvi. Mudzosere mari. Uyu murume wemakupa responsibility handi yake ba. Maya kuti nyepera vanhu handada kuita business yemabhanana. Saka makatenga mabhanana isova aora $750. Saka asina kuora acho amakatengesa mashoma acho iripi mari yacho. Iripi. Aiwa ndakabva ndangosvika ikoko kubva zvazvinavasa pindurai mubvunzo. Ndati mari yakasara iripi.
Vana yakasara baba. Saka yakaendepi? Watenga pomos. Ende munyoresa. Ora ito nama iko mapewa yangu marenyo. Musati masumuka bana. Thank you so much. Mogara ona sisangu zvakanaka. Panewo zvakangoitika zvakaitika zvimwewo zvekumba kwedu. Ndofunga ndo zvimwe zvakazongoita kuti ivo vaingorwarirwa vachidai tingobatsirana tidai. Saka ndoda kungotenda nekwanzwisisa problem yawaisangana nayo. Ndefekte kuti mukuziya zvakaitika wakaenda bani. Wabatsirewo kuti situation isasvike. Yeah, toda kutenda sho. Wabatsire base murume zvinokubvira. Ndikapinda mubvunzo dzake chaidzo dzinozwa dzinozwa. Toda kutenda nezvo. Ini ndodzibariri. Bariri tichaona. Batsira ichiva manyoresa ya musuya mubhadha nhasi yacho yekutobhadha nhasi yacho matobhadha. Mai mapira. Ndai next. Ndai mafambo. Tichkach Mtv inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach Mtv, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach Mtv tinodzifambira. Dojibondora tete.